Vedare tino kuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe ma messages tichingoti maswera sei maswera sei maswera sei kose kwamungava muri kuma TV mana enyika tadzoka zvekare nawo ma messages gerekedza itibva tapinda ma messages edu atadzoka takakubatirai so pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzva tsevedu so ivo vari kuti vane mwana kwavo uyu iye ari kuenda ku college saka nekuda kwe situation ndopa vakabva vazvienda vakabva vazonokwereta mari vanoti vakaenda vakanokwereta mari iyi kunana machonisa saka vanhu ava manje ivo vari kuti vava kuda mari yavo and it seems as if vana machonisa ava vava kutoda kutovatorera imba yavo saka ivo vari kuti nditoriwo pa desperate situation saka vanga vachiti kana kuinewo someone uyo anenge achida kuita lease agreement neni kana tikawirirana so that ndinge ndichikwanisa kubhadhara vanhu ava zvakangoma hazvo vedu we saka kana kuino vanenge vachida kubatsira vanhu dzivedu ava in terms even of food because makuseni pananga ndichitaura navo vanga vachiti kunyangwe chikafu chaicho chikafu havatomborina saka kana kuino vanenge vachida kuvabatsira vari munomuo muSouth Africa saka makuseni ndanga ndisinawo kamari ndazongovatumidzirawo ka 300 saka picture iro ramuri kuona ndo picture ravanditumidzira mushure mekunge vatengawo kakupfuka mafuta neinei saka vane vana umwe wacho ari kucollege then umwe wacho I think ndiye ari kuita matric saka vari kuchema zvekare nechikafu kuti chikafu hapatomborina kushanda vari kushanda but vana machonisa munongovaziva kutoti vanenge vachingoti kana ukangowana mari then vobva vatokutorera mari iyaya saka kana kuinewo ma well wishers vanenge vachida kuvabatsirawo at least nechikafu kana vakawanawo chikafu then tinobva tazoziva kuti at least zvinenge zviri nani because ivo vanga vachiti ndatombobatwa nemweya wekuti zviri nani kuti ndinge ndichingozvipfuudza inini kwacho nevana vacho then zvobva zvatongofarana zvakadaro but let's just try to assist here so that vasazobatwa nemweya iwoyo wekuda kuzvipfuudza zvekare nevana nekuda kwechikwereti ichi chiri kuna machonisa saka ivo vari kuti mari yacho yavakatora for this year vakatokwanisa kutobhadharira mwana college fees macollege fees ake saka only next year ndopanenge pachizodiwa mari yemacollege fees saka kune vanenge vachida kuvabatsira munouya kuinbox kwangu then ndobva ndazokupai ma phone numbers avo rekedza kuti vataenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai ndoda kungoreurura kaindimwe ndichingobuda pachena kuti inini ndiri muSatanist ndakajoiniswawo zvino izvi zveSatanism apo pandainge ndichiri kuboarding school primary and secondary ndainge ndingori kuboarding school saka one of our teachers vainge vari muSatanist saka teacher vedu ava tainge tisingatombozivi kuti vainge vari muSatanist until she revealed her true self to me chakaita kuti ivo vange vachizosvika pakundiudza kuti ivo muSatanist it was because inini navo tainge tichingoyera mutupo umwe chete saka vaigara vachingoseka neni vachinditi kamunin'ina kangu aka handidi kukaona kachirohwa kana kushungurudzwa sometimes ndaiti kana ndikatoenda kuma offices kwema teacher then vaibva vatoti uya pano kani munin'ina wangu ndidi kukuona uchishungurudzwa so ndainge ndisingatozivi kutoti pose ipapo pavainge vachiti aka kamunin'ina kangu aka what she was trying to say was that inini vainge vatosarudza kuti ndinge ndichizova muSatanist savo ivo mem ava so she would call me to her room vaiti kana vakandidaidza kurumu kwavo then ndopa vaibva vazondipa chekudya uye zvekare vakabva vazondipa rimwe bracelet but mamwe ma bracelet avo avaigara vachindipa vaibva vanditi ma bracelet awa kana wapfeka bracelet iri patinozoenda kuholiday ndoda kuti unge uchizoti paya paunenge uri mubhazi then wobva wazorasa bracelet iroro later on in life ndopa vakabva vazondiudza kuti unozviziva here kuti pose apo iwe upaunenge uchirasa mabracelet nepawindo uri mubhazi sometimes what happen is that bracelet iroro kana rikatsikwa nemotikari then motikari iyoyo inobva yazoputika vhiri so that is what she told me and ndakavabvunza kuti so what
was like the percentage yekuti each and every time pandairasa bracelet then motikari inobva yazotsika bracelet riya yobva yaputika vhiri ive vainge vachingonditi 1:10 so mukoma ndozvainge zvichiitika ipapo mushure mekunge vandipa mabracelet iwawo vakabva vazonditi this bracelet that I am going to give you I want you to keep this bracelet. Iwewo kana wazosvikawo pastage yekuti unenge wavawo nemunhu wako waunenge uchida kujoinisa Satanism unobva wazomupa bracelet iri vakabva vazondipa necklace vakabva vazonditi necklace iyi no matter what haufaniri kuti unge uchizoikurura necklace iyi kunyange ndichienda kunogeza ndichirara ndichiita sei it is a gold coated necklace so mukomana she threw the necklace and the bracelet that is how she made me to become a satanist saka ndakati ndajoina satanism then zuva iro randakazograduate ndopa ndakabva ndazotorwa ndakabva ndazotorwa ndokubva ndazoendeswa pasi pegungwa kuIndian Ocean uko kwandakabva ndazonosangana ne umwe uyo ainge achinzi she is the queen of all mermaids ndokubva ndazotanga kutaura navo queen of all the mermaids then ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoendeswa kune rimwe department saka in the spiritual realm iwewo haukwanisi kuti unge uchisarudza kuti iri ndo department randinoda but the department chooses you saka inini ndakabva ndazonzi sezvo ndiri munhu wekuti ndakatongozvarwa ndiine the glory of God upon my life already because kunyange ndichiri kukura vanhu vaigara vachitongotaura kuti uyo mwana uyo anoratidza kutongoti atori ne the glory of God paari nekuda kwemamwe masituations mamwe andainge ndichimbopindana navo because ndakatombopotsa ndakidnapewa apo pandainge ndichiri mwana mudiki so zvakazongonzi vanhu ivavo pane zvavainge vakaona pandiri so ndakabva ndazoendeswa I was chosen into the department of spiritual warfare saka it depends kuti iwewe which gift were you born with because munhu wose uyo ari kurarama pasi pano pezuva munhu wose iye anotozvarwa aine chipo chake icho chaanenge ainacho saka ndakabva ndazoendeswa kudepartment respiritual warfare ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti inini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotargeta avo vanozviti maprayer warriors because ivowo kukingdom yavo vanenge vari muspiritual warfare department saka ndo vatinenge tichirwidzana navo because vanozviti maprayer warriors tose tinenge takafanana iniwo futi in our kingdom of darkness I am called a prayer warrior, but on the other side, they are fighting a war. And isusu mwari wedu anogara achitiudza kuti we are on the correct side, but kumagumo kwazvo mwari wedu iye mwari ane rudo, not like mwari wavo uyo anoti anenge afa anofanira kuti ange achizotambura for all eternity. Wedu mwari iye anoti hazvina hazvo basa kuti throughout your life wainge uchimuvenga, but when you die, ndopa uchazoona chokwadi chekuti iye ndiye mwari wechokwadi saka to all of those that think that they'll end up in their own paradise na mwari wavo ivavo they are going to see kuti all along they've been fighting on the wrong side saka in this world ndo patinongovengana but in the next world aiwa tose tinenge tava kufarirana so I was then taught kuti how to be a person like murevi wenema how to manipulate my situation uye zvekare how to fight against my prayer warriors ndakabva ndadzidziswa kuti chii chinonzi kuita yavanoti infiltration ku infiltrator my churches how to introduce like your occultic stuff in the church uye zvekare kuti ndinge ndichizotanga kurara nemapastors ndakadzidziswa zvekare uye zvekare nekuzogumisidzira ndava kutorara futi nevakadzi vemapastors yet inini ndiri mukadzi saka ndinobva ndazotanga kuita futi zvelesbianism ndinotanga nicharara navamufundisi then mweya uya uya wandinenge ndichivapa ivo pavanozonosangana nemukadzi wavo amai mufundisi vanobva vapindwa nemweya wekuchiva vamwe vanhukadzi and inini I'll be the first one to take her to bed stealing their glory saka I was trained ndakatanga kupiwa training yangu kubva pandainge ndichiri nemakore 15 years kuberekwa and by the time pandakazonzi ndagraduate manje ndava kukwanisa kufamba ndiri ndoga even though here and there I have to report to my handler saka I was around 20 so you can see kuti on the other side iwa wawa vanozviti ma Christian there is no training that they receive but isusu we are trained in my own case we are trained
In my own case, like I was trained from the age of 15 until I was 18. And ipapo panda inge ndichipiwa training yangu. It is the same way training iyo inongopiwa masoja. Since I am a prayer warrior. Saka my instructor, nitorina instructor wangu kana kuti handler. Most of the people, they recognize the word handler. Kana mkaona vaimbi vamwe vane mukurumbira, not to my artist twedu ututwe mu Africa, but vamwe vaimbi vane mukurumbira, munokwanisa kuzungunzwa zvichinzi handler wake munhu iye zvinenge zvichireva kuti iye you will be on the other side. Saka my handler akabva azondidzidzisa kuti chii chinonzi weakness pamunhu. Munhu wose anonzi munhu wenyama ane weakness yake iyo yakazvarwa nayo. Saka inini ndakabva ndazodzidziswa kuti how do I identify my weaknesses evanhu avo vanozviti ivo ma prayer warriors. Uye zvekare ndakabva ndazodzidziswa how to sow the seed of doubt in the mind of a man. Saka this is the beautiful thing about the human mind, nekuti pfungwa dzemunhu kana kuti moyo wemunhu, iwo uno accept mbeu irregardless of kuti mbeu iyoyo imbeu yerudo here kana kuti imbeu inokwanisa kuzoparadza munhu iyeye. Saka kana ukagara wajigara mbeu, wasima mbeu mumoyo kana kuti mupfungwa dzemunhu, then pfungwa dzemunhu nemoyo wemunhu dzinobva dzazotanga kudiridzira mbeu iya ya kusvika mbeu iya yakura. Saka inini I saw that seed of doubt in the mind of a prayer warrior, and after ndajigara mbeu iyoyo ndopa ndinobva ndazoti aiwaka ngatimbodzokerei, kana ndajigara mbeu iyoyo ndopa ndinobva ndati aiwaka it is time kuti tinge tichimbodzokera kushoko raMwari, let us return back there. Zvino tinozoti kana tava kuita ma discussions nemunhu uyo wandinenge ndatopa doubt already, then ndipo pandinobva ndazotanga kutwista each and every verse, ndichitwista each and every word and everything as it happened in the Bible. You can twist it so as to make them kuti munhu asazo believer in him or in herself anymore. Ndinenge ndoti aiwaka apa tarira uone bururu wangu kuti apa shoko raMwari iro riri kutaura kuti zvakati, but munhu iye anga achitoziva kuti no, this is wrong. But nekuda kwembeu iyo yandinenge ndakadyara mumoyo uye zvikari nemupfungwa dzake, munhu iyeye anobva atanga kutofungidzira kuti zvose zvandinenge ndichimuudza ndo zvinenge zviri zvechokwadi, to turn their own prayers against them. Uye zvikari ndakabva ndazodzidziswa kuti chii chinonzi kudana madimoni, kutaura nemadimoni, and even kutochikidzira ma prayer warriors, avo vanozviti ma prayer warriors. Ndinokwanisa kutoisa ma cases so that munhu iyeye ange achizotanga kuita ma spiritual encounter nemadimoni, but this step I wait until ndava kuona kuti ya munhu uyu achiri kungenda ake kuchurch, but mumoyo make haachazvitembi kuti iye he or she is a prayerful person. Vai vai vandinenge ndava kuona kuti ava vanenge vava ne doubt mumoyo nemupfungwa ndo vandinobva ndatanga kuvarakidzira so that they can see madimoni like physically and they can be afraid. Inini zvekare ndiri munhu uyo kuti handina church iyo yandinoti iyi ndiyo church yangu. Ndinoti kana 1 month ndikamboenda kuchurch uku, then the next month ndoenda uko zvichingoenda zvakadaro. Saka ndinoti kana ndikapinda muchurch, then I start to make friends because ndiri munhu uyo kuti I am very social, uye zvekare ndinofarira kusocializer nevanhu, especially with the leaders. Ndinoti kana ndikangopinda muchurch nekuda kwemari idzo dzatinopiwa, vanhu vose vanobva vatozviona kutoti ya uyu munhu uyu andakidza kuti ane mari dzake imbinga. Saka when I gain the trust of the leaders, ndopa ndinobva ndatanga kunyepedzerawo sekunge ndiri mother holy holy. Uye zvekare that is where my strength, I can pretend, I pretend as if I know everything. Uye zvekare language ye makristu ndinoinzwisisa because makristu ivo vano taura the language of faith and faith only. Saka ndinoto encourage vanhu kuti vange vachinamata kutotaura about God all the times, kutonamata zvekare nemakristu even through my prayers, even though when I am praying. Takadzidziswa kuti kana uchinamata
tukasvika pa environment yekuti panenge pachifana kuti unge uchinamatwa, even though tisingatendedzwe kuti tinge tichinamata directly kuna Mwari or kutaura zita rake. Saka zvatinoita ndezvekuti takabva tazodzidziswa kuti tinoshandisa mavoice maviri, one that is hidden in my heart. Saka apo pandinenge ndichinamata, zvose zvandinenge ndichitaura nemuromo wangu, then I will be cursing each and everything in my heart. Saka ndinotojoina ma prayer groups akasiyana, then I pretend as if I am one of them. Uye zvekare when I join the prayer group, ndopandinobva ndatanga kuita yavanoti observe and learn. Ndipapo ndinenge ndichitarira nichiona kuti uyu anaratidza kuti ane ma weakness akati, uyu ane ma weakness akati, waiting for the right moment for me to strike. Saka ma prayer warriors akusikunzi a prayer warrior is an easy target. Zvinototi netsei, most of them ivo vanhu vaive kuti vari very strong, vanomira pachokwadi uye they are very committed. Saka most of them ivo they are deeply rooted in their faith. Saka if you can shake their faith, a prayer warrior unenge watomuhwina. Sezvandakuudzai kuti munhu wose ari kurarama pasi pano pezuva iye ane weakness yake iyo yaainayo. Saka that is my strength, to find weaknesses in a prayer warrior's life. Saka kana ndikagara nda find any crack in a prayer warrior's armor, then ndobva ndazotanga manje kurwidzana nemunhu iyeye, then I will get into that person's life through that crack that will be on their shield and on their armor. So the cracks are pride, doubt, fear, kana kuti mamwe ma unresolved issues in the family, anger, kana kuti cheating and adultery. Saka I then exploit my weaknesses iwawo ndichijgara that seed, and I watch that seed as it grows. Sometimes it can be a slow process, but sezvo tinongogara tiri busy, I can sow that seed in your life today, then I wait for years and years, and after that is when I return back to you. Ndobva ndatanga manje kukubvunza kuti ko makore ose awa zvikazoita sei, ko zvamaizviti zvamunonamata, kochi kuchava kuitika, so as to prove kuti Mwari hakuna. Uye zvekare kana ndikapinda muma prayer groups nemuma church, ndino create ma situations ekuti vanhu vangogara vachingonetsana. Uye zvekare muma relationships nemuma marriages kuti vanhu vangogara vachingonetsana chete. Then ndinoti kana ndadaro ndinotanga kushandisa yavanoti manipulation, ndichimanipulata ma emotion avo, making them feel as if hakuna kana munhu atomborine hanya naye munhu iyeye. Like kana ari prayer warrior, ndinobva ndatanga kuataka mukadzi wake, kana kuri kunzi mukadzi wake anenge ari munhu wekuti anenge asinga namati. Then ndobva ndatanga kuita kuti iye murume manje pose paanenge achinetsana ne mukadzi wake ange achizofeela like really lonely. Ndinozoti kana ndadaro I will be waiting as if I am a snake viper chaiyo, then I attack. Uye zvekare kana toita yatinoti attack, we attack with maximum force. Then ndobva ndazo injecta poison into the body, the spiritual body of that person. Then pane vamwe avo vanozondibatsira who are more powerful than me, avo vanozouya manje vobva vazosunga munamato wemunhu. Hamuzvizivi here kuti minamato inotosungwa? Ndokusaka kune vamwe vaivaya vanenge vachiti ndaneta nekunamata, I've been praying for a very long time, but chavanenge vasingazivi ndechekuti kana munamato wako kana wakasungwa, it will never go anywhere. Unokwanisa kutopfugama ugonamata uri mubedroom mako, but kamunamato kako kanenge kasina simba, hakuna kana kwakanomboenda, even kuceiling hakatombosvike kuceiling yemubedroom mako, because tinenge takatosunga kamunamato kako. Saka izvi ndo zvandinoitawo because I don't trust in God. Saka over the years I have broken so many prayer warriors. Most of them ndino celebrator pavanoenda through my divorces. Most of them vanozopedzisira vava zvidhakwa. Saka zvatinoita ndezvekuti kana tikagara taona kuti tinenge tadefeata a prayer warrior, then we pray for death to quickly arrive at their doorstep as quickly as possible, because tinenge tisingadi kuti uyo anenge ari prayer warrior ange achizodzoka zvekare kuna Mwari wake, because tinenge tichitya kuti kana akagara adaro, then it means kuti it will be hard for us to attack them again. Ndiyo confession yangu majoin row andakaita Satanism, uye zvekare ne department wo iro randinoshanda ndiri mariri. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu.
zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world.